I want to give you two questions. Izvezvi. I want you to tell me the answer. Question number 1. What is 4 dividing 2? Question number 2. What is 2 dividing 4? Yokutanga, 4 divided by 2 answer ndiyani? The 2 Okay? 2 divided by 4 answer ndiyani? is 0.5. That is good. So zvaitika apa ndezvekuti 4 divided by 2 zvinoreva kuti 4 over 2 into 2 1 into 4 ndi2 unoti answer ndiyani? Ndi2. Ndizvoka? Zvaitika apa ndezvekuti 2 divided by 4 zvoreva kuti 2 over 4 2 into 2 1 2 into 4 ndi2 unoti apa ndihalf yatinogona kunyora yakati 0.5 ndizvo. Yeah. Handiti tinogona kuinyora yakati 0.5 nekuti aya ma10s saka inenge iri 5 over 10 5 into 5 1 5 into 10 ndi2 kana kuti inodzokera pana half ndizvo kaizvo. We are together.